Ndezvipi Florence chaizvo zvauri kuita zvaunobata? Ndaona uri musikana akashambidzika, uri musikana akadoba doba, ndakatarisa kana neuso hwako. Ndinoda kuziva zvamungati izvi tiri kuzviita tichizvikwanisa. Okay. Ezvinezvi ndiri kuita a degree in counseling. Iri degree iri ndiri kuitira ne-distance learning, but hazvirevi kuti izvo handinokuregerwa kumixa nevamwe vari able-bodied. Ndakango muclass medu ndinotoatendawo maclasses nevari able-bodied, and then nyaya yekuti izvo ndakadecida kuti counseling because mwoyo wangu wakabvira uchida kuziva kuti ndingabatsirwa sei mucommunity yangu, ndinganzwisisawo sei. Saka iyi yakaita kuti degree rakandiita kuti izvo ndinyanyofurikidze mberi nekuti passion yangu, vision yandinayo yekubatsirwa vasikana ndiwanzwisiso at their level, at different levels, nekuti munhu wese tingave tichiziva kuti uyu ari kurwadziwa, uyu ari kudai, but pane nzira dzakawanda dzatinofanira kudzidza kuti topinda sei kuti tibatsire munhu iyeye. Ndizvozvo mashoko makukutu nai.